Mangwana nakanaka zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor patiri kuedza kubatsirana nekupindura mibvunzo yatinayo inogona kupindurika neumbowo hwatinahwo kubva mukati mebhaibheri. Sunungukai kubvunza mibvunzo yenyu. Hakuna unonzi mubvunzo muduku kana mukuru, as long as iwe uine mubvunzo waunoda kubatsirikana nawo wauinawo in regards to what the Bible teaches. Sununguka kubvunza, usatyiswe nevamwe kunzi aiwo akanyanya kupusa. Iwewe kana uri wako mubvunzo ndewako, sununguka kubvunza. Kana uinawo dzimwe hama zvakare dzine mibvunzo, either you can post on their behalf kana kuti unongovaudza kuti isai paplatform iyoyi, tika time ichitendera tinoedza kubatsirana. Nhasi tiri kupindura zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama, uri very straightforward mubvunzo iwoyo, and again it's about marriage. Unoti iyo kunai pastor, zvinoita here kuti vanhu vane zvitendero zvakasiyana varoorana? Vanhu vane zvitendero zvakasiyana vanogona here pastor kuroorana? Munhu yakabva atopa maexamples kuti sekuti munhu anopinda chechi yakati oroorana neanopinda chechi yakati. Ndio mubvunziro wakatoita, but ndangoti zviti zvitendero zvakasiyana. Now gaiti vatangoverenga bhaibheri straight what the Bible teaches, especially for a Christian, tanogona here kuroora mumwe munhu ane chimwe chitendero chakasiyana nechake. 2 Corinthians chapter 6 verse 14, do not be unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship is righteousness with lawlessness? And what communion is light with darkness? Iwewe kana wakaona kuti kuna Kristu kune chiedza, ukabva murima uchiuya kuna Kristu, zviri kunzi ko une ukama hwei nerima? Because kana waamuna Kristu waamuchiedza, uchine ukama hwei nerima? What fellowship do you have with darkness? What communion do you have with unrighteousness? Now, inogona kutongoreva hawo generally kuti unotamba sei nevanhu vasingatendi, kutongotamba henyu. But worse still kana yatova marriage. Because kana yatova marriage ndiye munhu 24/7 unongoinaye. Ende mazoni kutamba munokuenda 1 hour 2 hours, munhu muenda kwake muenda kwake, but ndiye ucharara naye mublanket, ndiye uchafuma uchiona makuseni, ndiye uchatapedzisira kuona manheru, ndiye achafana kukubikira, ndiye anofana. That's the person who just spend most of your life with. And what fellowship will you have nemunhu ari murima? Mukaverenga Judges, ndisandatora zvimwe zvandira kutaura, Judges I think chapter 14, pane nyaya yaSamson ipa verse 1 uchidzika inoti, now Samson went down to Timnah and saw a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Samson was an Israelite, a Jew. Iye akaona a woman of the Philistines. So he went up and told his father and mother, saying, I have seen a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Now therefore go get her for me as my wife. Then his father and mother said to him, is there no woman among the daughters of your brethren, or among all my people, so that you must go and get a wife from the uncircumcised Philistines? And Samson said to his father, go get her for me, for she pleases me well. And we all know the story of Samson. His end was he died together with the Philistines. Saka nharo dzekuti inini ndinongomuda bhoza akanaka, ari kundifadza kumeso, zvekuti zvitendero zvakasiyana hazvina basa, zvinokukuvadzisa. Your end will be a very sad ending. In fact, mukatanga marriage yenyu mutori neconflict pane zvamunobhelieve, you are already on the path towards divorce. Because divorce hunge vanhu vatadza kuwirirana. Sai mukatoti pa day 1 hamusi kutowirirana, uyu anoti nguruve inodyiwa, uyu anoti nguruve haidyiwi, uyu anoti ndinoibika chete mupoto imomo, uyu anoti handidyi zvawabika izvozvo. Matotanga hondo from day 1. Saka hazvina kungwara kuroorana vanhu kana mine zvitendero zvakasiyana. Matotanga hondo, that's fertile ground for controversies and fights in marriage. Vanhu vane zvitendero zvakasiyana ngavasasangane mumarriage. Anotenda kumidzimu ngatsvagewo anotenda midzimu, hamumbonetsani, because munongoenda mese kudoro renyu nekupira vakafa, hapana kana problem. Kwete kuti uyu anotenda kuti midzimu hainamatwa, uyu anoti midzimu inonamatwa, uyu akuda kuti vachinonamata midzimu, uyu oti handisi kuenda kumidzimu ikoko. Hondo yatotanga mumba, matotendera Satani kuti megama mukoka, because Satani agara arida kuunza controversy marriage yenyu, kunyange zvitendero zvakafanana, arida kuunza controversy nekusawirirana. Zvino muda kutobva matoitanga muri pa controversy. Hazvina kungwara. Anonamata Buddha ngaaroro anonamata Buddha. Anofunga kuti svondo ndo zuva rinochengetwa vanhu vachinama, ngaaroro anotenda kuti svondo ndo zuva rinochengetwa. Anotenda kuti Savada ndo zuva rinochengetwa richinama, ngaaroro. Because ukati iwewe Savada uenda kuchechi, uyoti handiendi kuenda wega, ini ndoenda mangwana,
matotanga hondo. Saka it's always advised and it's very biblical kuti please tsvaga munhu ane chitendero chinoenderana nechako kana yanyaya yemarriage. Zvinotobatsira kureduce some of the controversies dzinogona kuuya in marriage. Chiedza chingafambidzana sei nerima, because iwo chakaita kuti uende kuchitendero icho wakafunga kuti kune chiedza, saka unogodhonzana sei nemunhu uri kuti ane murima. Kana chitendero icho chauri kuona kuti ndo chine light, chitsvagawo ari ikoko, mugarisana muri two, munowirirana pane zvizhinji. Kana pazoiwawo mamwe madisagreements zviri nane than kubva matotanga muri conflicted kudhara. That marriage is already on the path towards divorce. Matotadza kuwirirana from the onset, mafights haaperi, kutukana hakuperi, kufungirana hakuperi. Saka it's not advised. The Bible rataura, please do not be unequally yoked. Do not have fellowship with those that are in darkness, because iwe uri muchiedza. And kana Bible rati do not, iwe enderera hako mberi kana uine nharo, but you are bound to suffer the consequences. Ndofunga tabatsirikana. Amen.